Epworth! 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 Okoyo Satan aburukirako. Epworth! Chinotishamisa isusu kuti hurumende inozviti yakasarudzwa nevanhu. Yakudzoka yakuita basa raya. Ranakatsekera sei. Vanhu vezano vaburukira kuEpworth nhasi. Kwai tiri kunokupai matitle deeds. Regati kudze matitle deeds ase zano. Matitle deeds ase zano. Asi vakuda kushandisa matitle deeds. Kuti vawane chekukambenesa nacho. Nechokuti havana, they've nothing to offer. Vanhu vezano. Matitle deeds ase zano. Matitle deeds ikodzero yemuvaki kana kuti gai ikodzero yemugari. WemuEpworth haase zano avanoda kuzouya vachinyungwira nyungwira nawo but regai ndikudzei chinhu chihama dzangu vadikani paEpworth scotch akauyako akachera chibhorani 3 meters akatadza kubata mvura akangokwisirai mapambu nanhasi zvakagara zvakadaro nhasi vauya matsotsaya kuti tida kukupai matitle deeds haasa Mnangagwa matitle deeds haase zano. Matitle deeds anofanira kuwanikwa nomugari kuburikidza nekwakatsekera noti nezano vaperegwa iye zvino havachina kana nhema dzekureva kumbare vakasiya vanyeba chitungwiza vakasiya vanyeba kwese kwese vari kufamba pasi rino rese vachinyeba vakanga vakambomabatirei matitle deeds aya kune dzimwe nyika kuno kuMozambique kunoku ukangoone paitwa settlement yamapiwa nekanzuro. Yes, vane mitemo yekuti unofanira kuvaka zviri prescribed to cancel. But havazvinyanyisi kuzviita izvozvo muMozambique. Yes, dzimba dzinofanira kuve mulaini. Hakuna munhu anorabidzwa kuvaka ukaona marocation ekuno muMozambique. Dzimba zhinji dzacho mapsters. Mapsters. Ndo dzimba dzekuMozambique. Mapsters. Kana wangopedza kuvaka mba yako zvaisiwa zvese zvapera, you go back kwakatsekera, unopiwa matitle deeds ako. Kwete zvekumirira hurumende ane 42 years, ndopaona kuti richke, kudembedza kuti kwai tiri kukupa matitle deeds after 43 years. Makanga muri kupi? Ndobasa rekwakatsekera iroro, vakadya mari dzemakanzuro. Through local government kanzuro yana July moyo nhasi vakuti tocha kuti kuziva kuti vakuya kuti kupai matitle deeds anofanira kupiwana president matitle deeds ko basa rake rapresident achaita rinyi zvaatorera kwakatsekera makanzuro takanzwa zuro rino kuti kwai nhasi pano pane vanhu gagira home affairs vekuregister vanhu kuvota sei kunoita mapolitical marallies vanhu ivava vasingawanikwe vachifanira kuwanikwa pamusangano wezano sei zvichidero it means a sign of bigger corruption kana kukundikana kwevanhu vanozviti tiri kutonga saka Epworth chihwakamwana wamai angu Epworth iwe hauna kupusa usaite sesangano repalodhokiya rakazikanwa kuti haripisi kana kutonhora Epworth iwe unopisa Epworth vagari vemuEpworth kupiwa matitle deeds kupiwai ikodzero yenyu yakatononoka zvekuti maide makapiwa matitle deeds enyu kudhara makatokwanisa kuenda kumabhengi makatopiwa zvikwereti makagadzira upenyu hwenyu but ZANUPF yakakulimita inotaka yakuita kuti mutambure kana machitambura vozouya nerubatsiro rwenhema voita kunge vane rudo chiwa Epworth hakuna kupusa matitle deeds kupiwai but namo nerugare zvinouya kuburikidza nechete netriple C ino yanguva yechamhepo champupure kuchinja zvino vanhu vezano vakonewa kumaneja upenyu hwevanhu vakonewa kumaneja upenyu hwevagari vapenya kumaneja upenyu hwevanhu vari muhurumende chiwa usavhagwa nenyama yemachongwe vakomana ivava vari kuuya nhasi kuEpworth ndombavha dzegoridhe dziri kubira nyika ndombavha chikafu kachitengerwa chekudya musi umwe chete hazvina betsero mangwana mese munofuma maenda kutoiret upenyu hwenyu hwodzokera pazero pakudiwa hurumende
inoziva kuti vanhu vemuepoti vanofanira kuve neindastri yavanoshanda pakudiwa hurumende inoziva kuti vanhu vemuepoti vapiwa mataitodhidzi vanoda chipatara pakuda hurumende inoziva kuti mataitodhidzi mamabata haasiwo maindastri pakuda hurumende inoziva kuti mataitodhidzi mabaka mamabata munogwara kuchipatara munozvida musatengwa nenhema musapusiswa nezano zano pevhu yakasora kare they major the minor mapepa ari kukupa anenge vamanyora nemabhilo aya mangwana vanofumawa kuchinjirai vakafoma makooperative aive nemazita emagamba vanochoshowa nyongoro mukavu kongomo vakapa maovheti vana chings vakavapazira dzimba vakatemba saka imiwo musapusisiwa nezano Epworth, musapusisiwa nezano show them the door show them the way out nhamo iri muepworth munongofungwa chete kana kwava kumaelections ndobva vanoziva kuti kune nzvimbo inonzi epworth musha mukuru weepworth rugare hamuguzivi kweepworth musapusisiwa nemazvinyangwa aya vanonyebera rudo kana voda mavhotes nyama yavatenga yamapiwa yose yemachikeniniyo haina zvainokosta kuvanhu ivava nekuti ndombavha dzegoridhe dziri kubama rehurumende mari yavakaba through maminister of local government yemaremittance and everything mari inokorektiwa yaya yese mari iyoyo hafu yacho haitombosviki panyama yematengegwai saka musapusisiwa hama vadikani nevanhu ava don't be fooled musagara mapusisiwa nevanhu ava havana rudo unopiwa chikeni ini nhasi mangwana woita sei kana warwara vana vekuepworth vanodzidzawo kupi mapurisa nematicha anogara kuepworth anopiwa marii musapusisiwa nyika yepwedu don't be fooled nevanhu vezanu epworth take your title deeds mogara muchiprioritiza kuti pamukomana ndobva tichavhotera kune vasingagoni kunyora mukomana aiwa haasi kure pabepa reballot box akanaka kudarika vanhu vese ndee mukomana wacho iyeyi movhoterai ipapo mapedza nyika yekwenyu yodigwa shuka.